Deuteronomy 5 verse 16 inotaura kuti kudza mai nababa vako kuti mazuva ako ekurarama panyika awedzere. Saka imimi mubvunzo wangu nhasi ndiwe kuti baba wenyu naamai wenyu vabereki venyu muri kuvakudzawo here? Ndopane nyaya nhasi. Vamwe makaenda kudiaspora, vamwe muri kuJubek, vamwe muri kunana UK, vamwe muri kuTanzania, Botswana, nyika dzakasiyana, muZimbabwe macho chaimo. Ko amai vako uri kumbovarangarirawo here? Baba vako uri kumbovarangarirawo here? Zvavakakurera kusvika pastage yavari nhasi, wakugagaira uri mutauni, maakudya mari muchifamba nemotokari, muchishanda mabasa anoshamisira. Mbereki wako ari kumbochengetwa nani iwe? Chimbondiudza nhasi kuti mbereki wako ari kumbochengetwa nani? Ari kumbodyei? Unozviziva here kuti mai vako vaichema kurara vakagara warwara negwirikwiti iwe? Mwari chengetewo mwana wangu, ndiachava muchengetwe mangwana. Kutaura iwewe nhasi wako akanganwa. Chimbofunga pauri ipapo kuti uri kuroja 5-6 rooms mutauni ine ceiling ine matiles, mai vachigara mukitchen mu1 room ine chin'ai, wotofira kuti kalife kari ball kari kuendeka. Chaunokwanisa kurojera magirlfriend imba mutauni, mai haugoni kuvavakira imba kumusha. Saka wakakuberekerei? Mai vako havazivi t-shirt yako iwe. Mai vako vanoenda kuchurch ne-t-shirt yemusangano, mai vako vanoenda kutauni ne-t-shirt yemusangano, vanoenda kurufu ne-t-shirt yemusangano. Vanhu vakaona unofungidzwa kuti pamwe mai vako vanoda musangano stereki. Izvi vari kuda kuvhara zamu ravakayama iwewe, kuchengeterwa mai nenyika uripo kusanyara. Wotofila kuti upenyu uri kuendeka, uri mutauni, uri kuSouth Africa, uri kudiaspora. Muchifamba muchemurwa noni, mai weipaita zvegadzapa, mai weipaita zvamai apa. Kobva mudumbu ramai vakaberekwa. Mari yesipa utumiri. Girlfriend rako izvo zvirikakutaurira kuti shamari ndipewo mari yekutenga pizza muromo mwechete. Mai vako ndovakufonere kuti mwana wangu ndipewo mari yekuti nditenge sipo. Unotaura kuti mama ndiri mulockdown, zvinhu zvakaoma. Ndiri kutaura girlfriend, handisi kutaura mukadzi vako, nekuti unotosiya futi mukadzi wako nevana uchienda kugirlfriend. Chauri kuendera kugirlfriend ndo chauri kusiya futi mumba mune mukadzi wako. Funga, uri munhu mukuru, wakaberekwa una kudonha mudenga. Mubereki ngaachengetwe, mubereki ngaavhaira achidya mari yemwana wake. Kupoza kuti ndiri kudya mari yemwana wangu John ari kuSouth Africa, ndiri kudya mari yemwana wangu Piriti ari kuUK. Mubereki achiganza newe nezvako zvinoendeka. Kwete kuti munofamba makarembedza mabhurugwa mutauni muchichinjanisa mota, mubereki achigara mukitchen mu1 room ine chin'ai, imimi muchiroja ma6 ma5 rooms. Hapana imani. Tai order. Makaberekwa muna kudonha mudenga bai. Ndopa munozofamba muchiti ndine pamuromo. Kana waona ndakutuka, ndakukutuka pano ndikukuonesa live. Kana waona kuti ndakutuka, uya kuseri kuinbox. Topedzera maiko kuti tese tiri varume.